Ndinochema kuti daima ndirangarira Mwari. Ndinochema kuti daima ndirangarira Mwari. Nyangwe pazvinorema ndokumbira mundirangarire Mwari. Nyangwe pazvinorema ndokumbira mundirangarire Mwari. Baba ndinochema kuti daima ndirangarira Mwari. Nyangwe pandinopengereka ndokumbira mundidzoreredze Mwari. Nyangwe pazvinorema mina matomugodairawo Mwari. Baba ndinochema kuti daima ndirangarira Mwari. Nyangwe pandakatadza kudaima ndiregerera Mwari. Nyangwe pandakatadza kudaima ndiregerera Mwari. Ndinochema kuti daima ndirangarira Mwari. Hanzi kana munhu achiuya kuJeri apply kunyora tsamba kuti ndoya here tsamba yayo yobvumwa kana kuti yo rejectwa. Zvikonzero zvakawanda wanda zvinoita kuti munhu azowanikwa ari munzvimbo ino. Nhasi tiri kuChikurubu Female Prison uko tiri kutaura nevasungwa vechidzimai vakawanda wanda tichinzwa kuti inyaya dzipi kana kuti imhosva dzipi dzavakapara dzakaita kuti vazopedzisira vave pano paChikurubu Female Prison. Vamwewo vakauya nenyaya dzakasiyana siyana. Regai tinzwe kuti iyi inyaya ipi. Muzukuru wakadini? Muzukuru nyatsotaurisa kuti nyatsonzwa kuti muzukuru ari right here. Kana usiri right unongoti handisi right sekuru ndobva ndazvinzwa. Wakadini muzukuru? Handitika. Ndiri kutaura nani? Simbaradzo Mandebvu. Simbaradzo Mandebvu. Kumushande kupi Simbaradzo? Pamutoko. Mutoko yakakura kamutoko papi chep. Kwa Nyamzuwe. Nyamzuwe. Oh, saka chitoko chibuja chinotonyatsobuda here. Achibuda ndombokugare. Oh, saka. Oh, boni location. Handitika. Tiri kuona muzukuru uri pano paChikurubu Female Prison. Nyaya yakakunza panapa ndechi? Nderepi. Handinyatsonzwisisa kuti nyaya yacho ndechi. Kuzi bamukuru wangu andaigara nawo. Maigara kupi nabako? Tatiri kumusha. Kwa Kwamurewa musha kwandakaroorwa kuti bamukuru mukomwe murume. Okay. Musikana wawo waidanana naye akawaripotera repi asi angasongwa sinombomurepa. Awaripotera repi ndokwandakasungwa ini ndinazvo ndakabatsiridza repi. Kopichina sinombobatsiridza repi yachona. Takatosungwa tese inini namai vachona vachinzi makamuregerera mwana wenyu achiende kubosi. Akatoya tikatogara tese wanini kubazonzina mbuya vacho inonoripota kuti wakarepwa nekuti munhu urikugara naye anopenga anogona kuzongokudzika usiku pakasaka ripota kuti anopenga. Paakanoripota ndopatakasungwa inini nabamukuru wangu namama wake. Tazotongwawo. Makatongerwa kwamuriwa ikoko? Tatongerwa kwamuriwa. Patakatongwa asi nditombonzwisise nyaya yacho kuti zvaifamba sei bhosi nini munhu wacho musikana wacho hanomborepa. Ngatidzokerei kwamuriwa kwamaigara uko. Vane musikana uyu kuti vaidanana bavamukuru vakanga vaine mhuri here? Vanga vasina. Asi saka musikana aigara kwake babamukuru vachigara kumba kwako iwe uchigara kwako nemurume wako? Kumusha uku kumusha kwamwene wangu anga ndaenda nditi ndogara kuno kwaRarare but apa tatangoenda for holiday mamutori muna December. Bamukuru wangu ndovakatanga kuenda pandakazoenda ndakatosvikawo hangu wakutorana nemusikana wawo. Musikana uyu paakatizira kumba kwedu akagara 1 week achibva azonoripota repi achanzi nambuya vake vamheni nambuya vemuraini kumamisha uko indonoripota chirepi nekuti anokudzika usiku ukafa ndovanoripota. Paakanoripota repi yachona akaenda iye namai vake kunoripota. Aenda namama wake saka pakazouya mapurisa kwatiri pakauya mapurisa kwandiri kumba ndopavakatora statement ndopavakatoti kuna mai vachona ndakakuudzai kuti muri kuita sei muri kunyepa pamaitaura nyaya yenyu. Ngamheni nokupolisi kwacho twakanotaurawo statement rati hamheni matauriro aketaitanza mupenga watatu asi mukomana anga asingambopenga. Mapurisa pavakasokutora vachiti ushaiti kutorera panapa ndechi? Vakanditanza vakamuregerera achirepoyo unozviziva kuti airepo pasaka mwero wachona ndowakaita kuti arepo. Wakadii kutaura kana kuti wakadii kumubata here handizvinzwisisi nyaya yachona. Zvakaitika rini izvi? 2019.
iwe wakazopa wakabatwa nemhosva wakasendenswa makore mangani? 8 years. Sorry? 8 years. Muna 2020 wakasendenswa 2019. handi kuda redzimhosva mukati menda redzimhosva iwe wakaona here mukana wokudza magistrate uchinyatsotsangura zvizere sematauro auri kuita kuti inini ndakanga ndabva kuharare ndaendawo kuholiday baba mukuru avaitodana nemusikana ende akatotizira akauya kumba. Handinombopuwa mukana wekutaura pekutotiri tisati tapinda mukoti pipi wacho naingochiita rafu achiita sei saka kuti nditaure chero anombokwanisa kutaura. Unokwanisa kutaura? Une vana? Ane makore mangani? Ari kugara akasara nemurume? Ndakasungwa ndinenda kundazomedisa namama. Saka wasungwa kudaro murume pane zvaakakwanisa kukubatsirawo here nazvo pamhosva? Mbotraya vaida kuita piwo mari dzacho ndokadzarambo kubatana ndokazosiyana nazvo. Kana achitaura yanoti imari aida kutsvaga loya kuti akuitire mapepa. Kune masangano emadzimai anowanzomirirawo kodzero dzemadzimai. Haana kumbokwanisa here kuenda kunotaura nemadzimai vayo kuti mudzimai wangu ndo nyaya yaakasangana nayo, mungakwanisa here kumubatsira? Ndifunge kana kuti zvinhu zvaasingaziviwo kuti zvinofambisawo zvakadaro. Ari kupi murume pari zvino? Pari zvino zvandisikuziva kuti ari because last pandakasungwa ipapo akangoti gari ndokazenda kutswana akadzoka last year. Saka pakadzoka apa handisikuziva akapesera kuya kunoku last year muna June. Saka kuti ari munomhera kuti akatodzokera. Asi pane hama here dzimwe dzekumba kwenyu mimi kana kuti dzekumurume dziri kuya kuzokuona? Ingoya mama wangu nadhidhi wangu chete. Naana tete vangu vaimbouya zvavo but vari kumusha futi. Kumusha kwamurume. Ndiri kuona Simbaradzo uri kutaura kuti mhosva iyi ukaona kuipara wakangowanikidzwawo dare rakakwana uine mhosva. Chikumbiro chaungade kuti chiitwe panyaya iyi ndechekuti chii? Ndongobatsirwa tsvagirawo kana loya unokwanisa kungondimirirawo. Mukoti chemanje ndinombopiwa kana nguva yekuti nditaurewo kana kuti ndiwanewo anondimiririrawo pakutaura ndinawo kana bangu rangu chiya vakatadza kana kutaurawo vakangosvika pakungobatwawo nemhosva but vanga vasina chavanga vakaitawo. Baba mukuru vakapiwa makore mangani? 18 years. 18, iwe ndokupiwa 8. Ngatimbouya pano paChikrubi Female Prison. Maofficers aya vari kukubatai sei? Vanotibata zvakanaka. Chimbotitora process kubva pawako yatoziva kuti semunhu ari kuti akanga asina mhosva. Obviously wasvika paextend yekuti wanzi wavharirwa uku ndo kwakumba kwako kunyowani. Uchibva mukoti wakazvigamuchira sei izvozvo? Pandakabva mukoti handina kunyanyorwadziwa nezvangu but munhu ndakanyanyorwadzirwa ndibamukuru wangu nekutiwo ndaingonzwawo ana mbuya vachingotisimbisa vachingoti kune amnesty inozotakura mukadzi wese kune amnesty mukabuda. Saka handisina kunyanyorwadziwa ndaingotasurwa kuti pamwe yeamnesty ndichabuda. Ichibva yazoyewo amnesty ye 2020 ndiri panapa yakauya pekutanga ikatakura vamwe tikasara ikadzoka futi ikatakura vamwe ndikasara. Ndopandakazonyanyorwadziwa ndikati saka kusungwa kwangu ndoti wani ndakapinda muno mujeri handina mhosva amnesty yacho yayobva yandisiya. Saka chandakanyanyotadza chii
ipapo ndo pandakanyanyorwadziwa kubva ipapo nyangwe nanhasi nchiri kurwadziwa ndo pandimunyatsobatikana kuti chandakanyanyotadzei chekuti kungaoko pempresident yako pakatoitwa selection vamwe wakaenda ndikasara ndinatsocheka kuti saka chine changu chei chandonzi ndakanyanyotadza chinoita kuti ndirambe ndichingopanishwa ndichingorwadziswa ndiri munomu chi saka uri munomu Nzuri pane here mamwe zvavari kukudzidzisai maofficers aya maererano nekurarama kwemunhu kana uri pano uri muno uyezve zvakare kana uchinge wabuda panze wangu ndiri kuziva kuti wataura kuti hauna mhosva but ngatimbotaurawo nyaya dzemararamiro amuri kuita muri muno muchikurubi female prison. Munomu ndakasungwa ndisingagonawo kana kuruka musoro asi zvinozvi ndakugonawo kurukawo ndo chinhu chandakugonawo zvekutoti apa ndaitotiwa ndoda kuzoenda kunoshandirana kusewing ndigonawo kana kusona ngototi kana ndikabudawo ndinongotsvagawo zvekuita ndione kuchengetawo mwana wangu nevabereki vangu. Saka tikatoyana nawo migava unotoisa mastaira akatowanda wanda. Yaiwa kuruka ndoruka zvangu. Saka tomboti murume wako ari kutarisa programu ineyi ari kwaari ikoko zvaungadewo kumudza tinoziva kuti hamusi kuonana ende hausizoziva kuti ari kupi ngatiti wawana mukana wekuti umudze zviri pakati pemwoyo wako uye nezvauri kudawo kubva kwaari meseji yako ndeyekuti chii? Ndina meseji kwaari watoramwa nezvake here musukuru kana kuti handina kumboramwa hangu nezvake ndozozvoonawo ndabudawo muno ndozoonawo kuti ndingaitawo seyana ndabuda muda ndomuda hangu asi tozoona kana ndabuda. Ngatichienda kuvabereki ndo vanogara vachiuya vachikuona nguva nenguva zvichida hamusi kunyatsowana nguva yekuti munyatsotaura zvaungada kuti vakubatsire vari panze ndezvekuti chii kuitira kuti takatarisana nemhosva yauri kunzi wakapara nemakore awakapiwa. Mama wangu vanoshingirira zvavo munhu aitoshingirira wada kuti ndibude vachiita sei handiti but havana kubasa kwavanoenda nekuti ndikatoti vane kubasa vanongoitawo zvakasika saka ndakatononechitoita ndichitovaomesera futi ndoti apa ndo vane mwana zvese ndandazongosvika pakuvaudza kuti mama ingoregedzai because apa waitoti ndichazotengesa mombe ndozotsvaga loya ndozodii apa vane dzimwe mari dzavanenge vachingobvisa vachipa mari yachona pasina chinobuda ndikangoudza kuti aregedzai henyu ndozozvona kana ndoita se ndangobudawo ichakwana nguva yekuti ndibude pandienda zobudira ipapo itawo ndidangu kunyanaomesera sere kuti vachindona kuonaita ndoko kutori right nababa vari kuuyawo zvavo paipai kuti kuhama dzemurume hapana ari kuuya even kana vanomboenda kunoona baba mukuruko havasi kupfuurawo nekuno kupadhuze nepadhuze pawakatopedzesera kuuya pachepapo ndo pawaitoenda kunoona bamukuru usingazivi kuti vachiri kuuya here izvezvi handitozivawo kuti vari kuuya. Muzukuru mashoko aungade kuudza vakakupomera mhosva kuti vakakusunga amai vemusikana nemusikana kwavari ndeyekuti chii? Tinozoti Mwari ngaave nawo ngoitirawo zvakanaka muupenyu hwavo ndina kana zvakawanda zvekutaura nawo ndakatombovarwadziri rwangu pakutanga pachozvi ndakazongozviudza kuti Mwari ndo vanoziya ndo vaive nechinangwa chekuti ndipinde muno mujeri. Une chikumbiro chaunoda kubva kumaofficers amunogara nawo panapa? Zvese zviri haikuna kunyara unoti kandazoendawo zoti sekuru daenda ndanga ndafunga kuti chii ini ndingori nhume chete kana uine chichemo chauinacho kana paine zvauri kuda kubva kumaofficers aya ibva wataura kuti aiwa sekuru vaudzei vambosituda zvakati hapana vanhu zvese zviri chauri ngodaiwo ndechekuti utsvagiriwewo gweta zvibatsirwa chandinongodawo kana zvaramba ndiri kubuda hangu next year pa8 years ndakatomwa ndakabvisira kuti ndasara ndichipika 4 years ndiri kubuda next year kana zvarambawo zvenda ndinda kungotiwo pandobudawo ndingowanewo kana munhu anokukwanisawo ndipowo stati ndinongokwanisa kuita zvandingangoitewo zvinotikowo mari. Unenge uchida kuita project yechi?
project apa handina project yandoti ndogona asi ndingatode kungovhurirwa ingava saloniwo ndokuhostati yekuti ndokwanisa kungorentawo ndichirukawo ndichiwanawo mari ndo zvandogonawo. aiwa muzukuru ndatenda. Mashoko ako ekupedzisira pazaura nhasi hakuna? Alright muzukuru, chimbomurisawo mwana wako kapa andakura ane 4 years handiti chimbomudzawo mashoko ari sweet so. Murisawo mwana wangu tanaka tindokuda mwanangu zvakaitika zvakaiti. Ndinotenda muzukuru. Baba mukuru vanonzi Yandisina ravo nesenemewo Vanonzi Vincent Manyika vakapiwa 18 years handiti. Alright. Ndiye munhu wandongochemotika wangowanirwozvawo kana vaya rinongovabatsira vabude bcause makore akapiwa akawandisa pamhosva ichava nekuipara futi. Uku kunogara mugogwa handiti amai vamwe nevamwe ndovanogara mumusha handiti. Saka patakaenda pekutanga takaenda ini namwe nangu kunogwarara ndobva taenda tese takaenda tese nabamukuru ako ndobva ndadzoka ini namwe nangu bamukuru ndobva vasara bcause amwe nangu aida kuvaka. Saka pavakavasiya vangu vasiya vachiti vasare nemabhiridhi vachivaonaoneka sese bcause hambuya vari kwikoko vakura. Patakazodzokera mamuna December kuholiday ndopatakadzokera takatowanda nanamwe nekunogwa takangoenda takatowanda family yese kunoku takaende ikoko. Pakudzoka kuno kwamwe ndobva vadzoka ini ndobva ndasara nani inini naambuya ava vekumba ikoko patakasare. Pakazoitika izvozvo izvi ndapapa pangori nagogwa. Ndokwamakamhanyisa kuti baba mukuru nemusikana vanhu vari kudanana. Vaitodanana. Bamukuru vangu vaitoenda kumba kwamai ava December nditi January wacho yebwezi takazosongwa mamuna February 2019. January wese February wacho vaitoenda kumba kwambuya vauya vachitoenda kundonovabatsira kusakura kuti asese munongoziva zvokumusha vachitoenda ikoko vachita sei vachita sei vanga vasati varoora zvavo but ndezvezvokuti vaita sei vanga vakutozviziva zvavo zvakutongosika. Heno mbuya vacho mumaraini imomo wasitombori mai vacho vakanga vatofarawo vaibhosa vaitoda kuti mwana waite se arorwo anga atokura anga aneji aitotena 19 years ipa. Saka vanga vatongofara mwana ndopakazofurirwawo nambuya vacho ndobvavanzi ndonowaripotera. Pavakanoripota vakaenda mai vachona nemwana wavo nokuti vaienda vachiti vari kuzoda kuzodii. Pavakazouya patakazosungwa isusu pandakasungwa inini mapurisa ndopakataura kuti azvoni pamauya muchiripota takudze kuti muri kuripota nyaya yekunyepa asi ndisingazovi kuti mapurisa acho sinzonga zvinoti ndezvekunyepa vakazozvitora sei. Takupolisi patakaenda kukoti ndopatanongorimandwa kusvika tazotongwa ichimbonzi yoda kumbongora yodadi ndopakazotanga uchiema musikana uyu pakanga bhozi mai vacho vakasungwa ndopakazotanga uchiema achiti enda roenda kumba kwangu chichichichichi mapurisa acho pakangodaro ndobva watomudzosera kumba kwachochidzokera kumba sindobva tangogara zvoti pa5 months dzatakagara murimani haana kumbobvirayo kana kuvhisiti kuzoona mai vake aingouya ndisisi wacho chete ndo vaingouya kuzoona mai vacho. Pakaibva paitwa bheu mai vacho akabuda nebheu vabuda nebheu isusu ndobva tasara nditi tasara takazoenda kutrial mai vacho napataiti namukoti tatinomira tese handiti pataingorimani patakazoenda kutrial wauya kutrial kwacheku havana kumira wari mukuakisti vedu wakamira wari state witness which inini handina kumboonapo waifanira kuita state witness because tese tatiri vasungwa ivo vakunoita state witness vakunowitnessa nyaya yavasina ivo vari musungwawo futi. Saka ipapo ini ndopandonyatsochiziva kuti pakafambiswa sei handina kumbozvinziva zvakafamba sei. Dhedhe wangu ipapo wanga watsvaga loya raifanira kutimirira mukoti but wakanga watsvaga loya iri pamwe chete nehama dzemusikana uyu handiti vachiti tingoitirwe tingobude tese pakuti ritimiririre patrial. Patrial loya rakatiza rikaenda harina kumbotimirira rakatotiza ndopatakasara tichingoitwa rafu napipi paakanga pekutanga paakati imi mune loya miretonoti loya renyu riri kudzima ilo loya ranga ratotiza kuti hara nemumhama yemusikana ratoenda mai ava ndobva vasara vachinoita state witness ndobva vawitnessa zvavakawitnessa ndobva tatongwa ini nabamukuru wangu tiritu. Loya zita racho ungarimira anonzi ndorizimemba bhozi kana phone number dzacho ndobva ratiza ratongoenda undobva zvatongoperawo zvakanaka
takazongotongwa ndopati patakazongotongwa zvandisinganzwisise kana patakadedzwa chipinda mukoti macho takazongotongwa zvandisinganzwisise apa zvambonzi tine loya mheno kuti zvakazofambisiwa sei ndobva zvangochinja zvinhu zvacho tangotongwawo waiti ukada kana kuti unyatsoexplaina zvinonzwika waibva ungunyararidzwa uchingokatwa uchingonyararidzwa kana chatakambotaura utozoona watone 8 years dzaupiwa saka unozopa maofisa aya zita raloya wacho nenhamba dzavari kutaura kuti ndidzodzo so that vacho vanenge vachida kubatsira munyaya yemasangano emadzimai vatange nekumufonera vachimubvunza kuti ko nyaya iyi pamakanga maipiwa makazvifambisa sei handiti kamuzukuru ndo chivimbiso chatese chatinokusiyira apa zuva ranhasi.